Mado kachere mabuja tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rechimakumi mairi nopfumbamwe mumwedzi uno hwandira aidi gore riri kutekuta kutekaira mhanduwe rekai tikunyepai zviri munhau dzanyasi wiki nerechivhayo goburika ipapa achireketa kuti imi kusiyana ineni kwai imimi muri kuita basa rekureketa zvakanyangara pamusoro pangu munoshanje kwai munotima nokuti inini ndiri kuita tusvinu ndichatoita bhirioneya basi ndiribe kusvika makore 50 okuzvawa mhanduwe agotonanga akati iwo haana fadzai mahere wari kuramba wachinyepera zvinhu wachididi wachitora mapepa ari kumatarodzi mhosva andakasaina kare wachibva waita kuti auye otora zvandakasainazvo kuti zviite kunge ndo zviripo pamatsamba matsva akaburika aya mhanduwe rekai tione chandinoziva kutoti fadzai mahere anodaba zvokujairiwa kana ukamureketa nozvache zvakanyangara munosvitsana idi kwamvura yacheka makumbo chaiko rekai tigoona kuti ichapera yakaita sei iyoyi tinenge tichikunyepai. Sangurani chikumbutso uyo akagoburika ari kwamunangarwa nozuro achiti ndino motika inosenza nemagetsi isingadei kana kuchajiwa mhanduwe iye haagoburika kutodzi motikayo ari pekuinhadzira akatoitengawo kuAlibaba kuwaChina akuuya kunyepera kuti motika injache orerere mhanduwe heno zvaakaitawo ipapo rekai tigoringa chiri kunakidza kutoti izvezvi kureketa kuno tati taona bamunhu mubodzi anosimba rokundoti aiwa Sangurani ngatisandure mugwagwa mhanduwe pinda dhiraivha motika yako tichibva taita live mhanduwe munhu wese nyika yese paFacebook paYouTube paInstagram paTwitter zvese vanhu wese wachibva waona idi kuti idiya tiri kudhiraivha kuenda kana kuBulawayo tobenhuka toenda nokwaMutare tobenhuka kuya kwaHarare zuva ribodzika tinozvikwanisa dai zvakona kuitika izvozvo zvaiburika pachena kutoti kutamba nonguva kunenge kuchiitika asi rekai tirambe takaringa hedu kuti zvinenge zviperera apapi. Douglas Mahiya ari ndiye anoringa nozvo warwiwa rusununguko kuZANU-PF agoti ndiri bekufara nozvakareketiwa naiye Blessed Geza mhanduwe pakaipa hwendo huno kwai mapanga aita kunodziwa mhanduwe ari kunodziwa kureketa kuno rekai tione kuti mbana nenoro iri kwayo yakanyatsa kutsetseka inoita kuti zviite zviri nani rekai tigoona paunenge wabatana ipapo. Chabangu kwai kutanda izvezvi kuti kana wamunangaro wakada kuita zvisiri pamutemo tinobva tavaburisa kangamwa kuti makuno yanochayo nozuro uno unyoro huno akatoenda akaita zvokuti kwai afadza wamunangaro ndo zvaakiitika rekai tizvione kuti achaperera papi anenge achiita sei tinenge zvedu takaringa tindokunyepai kuti izvi ndo zvaakiitika mhanduwe. Zuva ramangwana Sadhaki kwaiya tiri kudeedzera kamusangano kochimbi kokuti waringe zviri kuitika kuDRC kwaakundotungana kumbudzi uku rekai tione hedu kuti vane chavachaburitsa chere asi kuziva kwedu kubvirira kaSadhaki inondoita zvokubhabhadzirana waribei kana chibodzi chisvinu chavanenge vachireketa chinoitika rekai tirambe takazviringa ipapo tinenge tiri kunyepai kuti zvikutekaira sei. Nelson Chamisa waguburitsa masoko okuhwadziwa fani nokupfa kwaiwo mbuya Chera wagozikana nokuti gogo Chera waya kuti ndavhotera Chamisa iwawo kwai watisiya wafoka rawo wegani kana bato roCCC iro rakaburika Chamisa watoburitsawo masoko okuhwadziwa kwawo rekai tione kuti zvinoperera kupi asi tiri kuhwadziwa fani peno Chamisa yachaenda kowapurura heno ticharamba takandoringa kuti zvinenge zvichitekaira anhu papi. Chikoro chofundo yepamusoro chomuSouth Africa choUNISA mhanduwe chaita kunyora tsamba yakarepa chaiyo yokureketa kuti aiwa magayayo tinomuziva magayayo mubiyedu magayayo akafunda pano magayayo tiribe kumupa mapepa ari kuti akapuwa nesu
kuno uchizvibvunza kuti nai mhanduwe, kana iye anozviti munhu waMwari achiita so, chii chinoburika kucheche kwacheko? Idi heno mhanduwe, rekai tirambe takaringa kuti achaipedza sei iye magaya yu, nekutoti zano raakagaya aiwa agayiwa noUNISA, palibe chiri kuburika ipapo. Kureketa kuno nyika yazoita kutura kabefu mbichana, nekuti wari kuziva ba kuti zviri kusvika papi, asi kusaika kuri kuita mishonga kuzvipatara zvenyika kuri kutoingidzira mhanduwe, nekuti Trump agototi aiwaba inini ndiri kudaba nomari dzangu. Kuno ipapa nyasi ndipaagonza agoti alright, wano mishonga iriyo kuti wararame, iyo ma-ARV no TB novamwe wanoda kuti wabatsirwe nomushonga, wachakaramba wachindopuwa mushonga, asi pakanyangariwa apo, pakatoita kunyangariwa chaiko. Rekai tiringe kuzoona kuti zvinosvika papi. Hurumende ipapa yange yatoita kupinziwa chando, nekuti wanga wakufanira kuti watsvake mari inoita mamiliyoni 460 norubodzi omari yekuAmerica, $461 million pachirungu, kuti wakone kuzazisa iro gasva ranga rasiyiwa hwangwadzai yanga yaita kukuritsa mhanduwe. Rekai tigoringa hedu kuona kwazvinopereramo. Ipapo tindori pautano pa kwakaita vanhu zviuru 12,403, 12,483 pachirungu, vanhu vagwaita chirwere chomanyoka wakomana. Ipapa kwakatopfa vanosvika 12, mweya yavo ngaizorore murugare iyo wakapfawo. Nyika yedu yeZimbabwe itoripo panyika dziri kumusoro chaiko, kuvanhu vada kuti waunziwe wabenutsiwe kunyika dzavo nahurumende yayo waTrump. Orerere mhanduwe, Trump ari kuti ndine vanhu 1,400,000 ozvuru ana 45 zviuru, 1,445,000 pachirungu. Ipapo wada kunzi wabenutsiwe, wokuZimbabwe kwaiwaripo ipapo 545,000 545 Zimbabweans pachirungu. Rekai tione kuti zvichaperera papi izvi. Tinenge takandoringa peno kwedu nowacharambawo kuti ndege yaTrump yo igomhare. Heno tinenge tichindokunyepai kuti zvirikuitikaira sei. Apa waberekiwo imwe mbavha gororo wagonze akaba kukwekweku, kwai ipapa watopinziwawo mujere mhanduwe, nekuti kwai wagoika mari inoita zviuru 40 yanga yakabiwa nomubhushi wavo, kuno wabva waiwika mufiriji. Zvatinokunyepai zviya kuti hanga yekupa inonetsa mhanduwe, ukada kuiika inobva yaita kuchema ipapo kapo, kuti uibate muromo waba inobvuma ba, palibe chiri kuitika. Kuno wakabatiwa wato mujere paya pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinenge zvichizoenda nokupi. Mureketeri wemapurisa Ponyati agoti mapurisa zvaari kuita zvisvinuba zvinobvumiwa ba izvozvo. Mapurisa takawaisa mugwagwa kuti wagoringe kuti vanhu vari kutyaira zvisvinu chere nokudii hwii, kuti waite kutenderera wachiita kunetsera vanhu kuti tipe chidzima moto, tipe chireflector, tipe chino nochino. Kuno heno kuti zvichatotekerwa chere izvozvi. Mhanduwe, vanonyepera vanhu vanouya, umwe achireketa nokumarijo, umwe achireketa nokumanzere, hwii kuti warekete chinhu chibodzi. Heno rekai tigozviona kuti ndizvo chere zvinenge zvichiitika. Toramba takaringa tichikunyepai. Kambani yaZunide Moti yeAfrican Chrome Fields kwaipapa mhanduwe yaingidziwa kuti kusvika gore ra2026 vanenge vachiunza zvavo peturu dhiziri ravo mahara, riribe kubhadhara mari dzomutero. Zvavo wabi yedu wakomana zvavo. Apa ivava vari kunzi vada kugounza dhiziri romarita anoita mamiliyoni 13 kuda kutosvika pamamiliyoni 14 odhiziri kubva gore rino kusvikira gore rinouya parinopera. Ipapo ndopa vari kunzi vaunze havo mahara, varibe kubhadhara kana sendi romari dzomutero. Wakomana, apa isusu ana tabwa tiri kuita kusviniwa mhanduwe, kusviniwa chaiko.
zvokuti unosara waita kupera wakomana haidi kunanzvana kodzakakora. Asi regai tigoringa hedu kuti zvicharamba zvakadaro kusvikira rini. Kambani yoCom Oil kurupane paipapo yagobhadharisiwa choupenzi chomadhora $250 $250 pachirungu, nokuti wari kutengesa oil yakadiriwa muto wonzimbe wakawanditsa kupfuura muto wonzimbe unofanira kudiriwa mupeturu maomo. Mandiwe pakaita kunyangariwa. Motika dzevanhu dzakapfa dzichaitiwa sei? Heno regai tirambe tichiringa. Karisto Pasuwa aiwa gonzi ndiye murairidzi wechikwata chokuMalawi, chikwata chobhora. Tikuti makorokoto toringa hedu dziri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa, Duduzile Zuma mubvana waye Jacob Zuma agonzi kwai ada kutopinziwa mushishi, kupinziwa nonyaya yayo zvaakaita mugore ra2021 mwedzi wakagunguru. Mandiwe regai tirambe tichiringa ipapo kuti pachapera sei, panenge pakadini, tinenge tichizokunyepai. Apa izvezvi kuDRC mandiwe kwabatiwa wachena wanopfuura 200 iko kugoma wakagomewa mandiwe. Kwaye wanga kutopinziwa kuRwanda kuti wabenhutsiwe kunyika dzawo. Waita kupetiwa mandiwe. Idi rekai tigoona kuti zvinoperera papi, tinenge tichikunyepai. kuMalawi kwaipa pamakwiriro anoita zvinhu anyanya toita zvikamu 28% pachirungu. Paita kunyangara apo. Kana padando mandiwe utoziva utoti njodo yega palibe chisvinu chinosara. Regai tirambe takaringa hedu. Uko nyika yoKenya paipa pavanenge vakutofunga kuti wadzimire vanhu dande mutande, iro rinoreketa nevanhu vachitandara havo rana Facebook nana Instagram riri. Kwai nokuti kune vanhu varikuda kubhomba nyika. Mandiwe regai tizvione kuti zvinopera papi izvozvi. Ipapo kare mutungamiri wenyika yoItali anotungamira hurumende Giorgia Meloni kwai agonzi akuburitsa mumwe munhu wokuLibya anga ari kudiwa noICC. Kuno akutoferefetiwa kuti chii chakaitika, sei agoburitsa munhu uyu, sei zvakaita kudando. Regai tigoona kuti ichaperera papi, tinenge tichindokunyepai kuti yaita zvakadini. Uku wamwe wonyika dzopasi rese waita kufara kunyanya nyika dzomuAfrica. Waita kufara mandiwe kuti tapinda machena. Izvezvi kureketa kuno Trump agoti aiwa takubenhutsa mari yatatambokunyima iya kune vanhu vari kuifanira kuiwana. Kuno ipapo pazikana pakuti zvakaita kunana Zimbabwe nana South Africa ichauya kuwanhu wangani kana kuti ichauya iri mari. Regai tigotenda chero yauyayo. Kokamu tiribe pokusarudza nokuti mari iyo njeduba kundopuwawo kamu. Regai tiringei kuti zvinoperera papi. Tiri ipapo mabuja. Aiwa tagumira pano ndini wenyu Mhandiwe Onau.